Damira pambele apa kumtas? Damira pambele apa kumtas? Dia sebenarnya cukup. Jika itu cepat kau nemu. Mari kita. In 1983, Prompting upload. The subcon. 1983, the record upload. TV FM on my brothers. Nana Babanguru Nana. Saka is that guys for Babang was the garden. I've seen that over the game. And that's what is the ship. Then on Wednesday, on Wednesday, about 450, 450 each. In Babang, I'm the first one in the family. Then I undertook to pay the money. In my young way, from which in the one. In my own Waga, Namani, some my own sharp, one of somewhere was not a half minute, unless I couldn't look at it. That is my own pain out. But Bakasa, the bus is a certain on my back. That's what I'm out there now. What I that I know what I float your next walk at you. Zimbabwe didn't cut me plot here. Banga. Saka wakati Zimbabwe didn't cut me plot. Saka babonga no kwati bawi. Saka wakapunza Zimbabwe amayo. Wakatora property yese amayo. Ne chikafu chakari mwana amayo rese wakatora wakesa za mawindo. Ani malaka wakatora rese. Wakaimba wazaza bisa. Kwenda kupina mkatimeko. Saka taka rafutasa hizo. Okay. Taka rafutasa hizo. Kwa nini wangu wasinazie kuti dinda kabada. Nzimbo yake inataka pana na kuti 28 hectares each atakuwa 4 hectares. Hawazi zive au boza wangu kuchukua. Primary school. Tata saizo ndinda katulo watu kunyamaro kaboza hata kubonda. Dinda katoma watora nebhazi raBenzi uya kuti waone kuti ndo patapa zvese hapana chavanobva wakaziva kuti chichi vakataurwa nababa zvisiri izvo kuti ndini ndakabhadhara ndakabva zvanzi baba wakati mari yakabva mulungu waaishandira ende hama dzangu dziripana vanoziva kuti ndo zvakaitika hakuna mulungu akateka ploti iyo inini nehama dzangu idzi ndisakabhadhara mapepa acho ndinawo zvese proof of payment yangu inini ndinayo ende mari dzese dzeplot dzaiuya through me through my office ndichitoshanda kubasa insurance mari yese indaito ndichibva varari veuzobhadhara mari kopana kuna woka kusaka tindaita izvo ndakutaunganidza mari nehama dzangu tiri kumagaba chakumukuru makamapana anoziva kunomwiwa doro ndokataionga nyaya dzedu kuma-FFA wadina hapana anga aripo kwamainini hapana anga aripo hapana anotomboziva kuti zvakafamba sei kana kuti information yawaitaura yandichizoti wakaudzwa nababadhezi but baba wakaudza zvinhu zvisiri izvo zviri wrong because baba ndakamuudza munini baba wanga vasina chekukupai ndosaka akutora nzvimbo yandakabhadhara inini ndichitosenza kutowane kopi yecheki yakabva pabasa wachibhadhara inini pochide yangu inini papaina baba namukadzi wake wawo nevana wavo vari panapa saka ndozva pandakazodzoka kuti ndichidzoka kuda ndichiwaka papa koshino yangu inini ndakasuwana munini wangu atowaka ife ndakatomuona achikanya zvidhina ndikamuudza kuti zvauri kuita zvazviite ii nzvimbo yangu iyi akaramba akandiresa akamupindura ndakagara chimuudza makuresa kubva pane 18 years ndichivaudza strength nongwa tichawirirana sevanhu vakababa umwe chete but zvakaramba kusvika tisvike paradise saka inini chandiri kuda ndechiri kuti inini nzvimbo yangu ndiyo yandiri kuda because ndini ndakabhadhara nzvimbo iyoyo proof of payment ndinayo baba hawana mari yawakabhadhara he paid nothing and I was respecting my father kuti kusvikira vazofa alright mama notes iri kupi Gnostics. Gnostics. No.
ine material deeds ine mapebits ine chi ine material deeds because nyaya iripo kana this court is the wrong one because yanyaya yeestate ndaungenaaa kaenda kuestate tikanotaura kuestate zvese tibhadhara 4% duty of the value yeplot zotova nevaluation yacho takaita appoint vanoita aibva kwamutatu saka izvozvi takatoita formalities ese changosara kuti tiite masectional title as a family. But what it is inini sectional title yangu ichaitwa ndakavabvunza ndikati baba ndera baba asi haisi plot yawo as such, it's just a name. Zvikanzi izvo zvotoo zvikabvisa. Saka meanwhile what before we even go there inini nda kuti ndidzokere panzvimbo yangu uri pedyo yakuva ndichadzoka pakuti vakuripeyai kudare rinei because mambo ari kuti hawana jurisdiction over ma-estates akadaro akakudzosai kudare ramambo kuti yani kungofunga kuti ndiende kuna mambo pamusana pekuti it's a land dispute. It's a land dispute. But manje mukoyaziva isusu wana mambo land yatodila nayo iland isina ma-title deeds because kana pane ma-title deeds it means kuti that one guy it's a legal document ine mastatute ine zvino mutemo yayo inozvigavhena izvozvo andikamukona saka yasiyana nedzi dzese dzakazarawo mwizi hazina ma-title deeds. Ma-title deeds iwaiva now right now because we are getting into the distribution. Aiwa izve zvomutaura ndosakuti there are two things about this. Kana estate yakadeclare andisika kwamarshal record andisika imi madi kumirira distribution andisika then kana muine anything to contest a distribution more contest distribution yadi yaitwa not kuti you contest before distribution because pachaitwa decision yekuti iri contrary kuchabuda kuchikwaiko kuna kwaiko kana vanhu zvakuzvota ndozvatopedza kubatsirei kuti why can't you wait andika plus chimwe chiri kuno chekuti nyaya iri pekuti here waningina wari kudisputa kuti land yauri kuti iwewe ndo wakadii wakabhadhara handiwo wakabhadhara ndibaba because nyaya muine disadvantage yamuinayo right now disadvantage yamuinayo ndeyekuti as long as title riri rababa panofanira kunga paine legal document inotaura kuti chashanda chete apa izita rani rababa chaakanyora iye baba wacho but it's like there are a lot of technicalities involved. Inouya nepoint yekuti vanhu vanotaura kuti baba anga asina mari ndobva akuita mari kuno achishandisa facility yake kubasa right now you don't need my witness one you need my witness mapepa because pane matitle deeds akanyorwa kuzi David mbona pane nyaya kuti ndo pane nyaya yenyu papa kuti kana waningina wari muchokwadi apa chinhu ichi chisingadi macourts chinoda domestic remedy chinoda kuti imimi newaningina nechi wanoziva wese mawitness you go and sit down waningina wonzwisisa kuti wanhu wataurira womubatsira izwai waningina land ika plot yakatengwa haina kutengwa nababa wani wenyu baba akatenga plot ndeuyu ndobvaisa muzita rani rababa for mareasons akati because chokwasonga chiri kukonzeresa izvi ndichekuti pamwe imimiwo matora confrontational approach yekuti maakuti ndindakatenga chinhu saka munhu wese muvhoti mukadaro manje that's a confrontational approach hamusorovhi chinhu kana makuti ndindakatenga listen to me
kana kuti everyone move out ndopamunowana resistance mwakuwaningina akapokona isusu tiri kuti kana waningina hapashai pawaningina anacho chokwadi chekuti akatenga ploti ndimukoma plus kana zita rakanyorwa riri rababa for the 4 brothers ndizvona vakomana ava vadiki ava they cannot occupy space yababa vari vana because baba vanomirira this particular family vakamirira even the other brothers paupo hwavo saka argument yeyi inenge ichitoda mutemo ndozvakuta inotoda mutemo inemapepa pamwe pacho pauda futi kutowirirana mega moenda kuitisa malega chii documents mavidavid zvitaura nachii documents because I'm telling you mutemo unoti as long as estate iyoyo iri muzita rani rababa mwana wese whether ababa mukuru kana kuti ababa munini is entitled to an equal share of the estate ndo zvinotaura chii and ava vanopinda papo iwewo vanopinda pese because zita rakanyorwa ndere munhu 1 including ivava wese they are supposed to be affected by their decision kukomanawa but isaite sekuti intrusion yespace yako yakabhadhara iwe but the name that worked for this particular deal the name ramukoma wavo ari 1 akakabva dzimba dzenyu dzese muri 4 asi mimi kumba kwamai wako iwe ndo wakabhadhara portion yababa wako ava vakazvibhadhara maportion yavo asi vakanoisa sarani ramukoma baba wako iwe saka in terms of interference yekuti ava vari kuti toda kupinda paportion yababa hapaiti kuti vatori pababa wako chete if is estate this be declared with estate ya David it will not divide among these ava nevana vavo nababa wako nevana vake ndoona technicality saka kuti I don't know kuti mimi makambozviita sei zvekuti waningina wake naiye mongoti ngatinyore zita rani remunhu wani chete apa munhu iyeye ndiye asina mari moti ndekuti ndiye mukuru ngatinyore zita rake chete iyeyo robva rabata nere waningina nechiemwana yobva munhu wese ari paipo ava vana rugare muningina uchimuritaura muningina what actually happened agreement can be an agreement awandiana ichi inini ndikudawe zvakaitika apa panyaya yekuisa indonzi Howard Sachikuru takaisa baba munini maererano nekuti iye anga kumusha asisashandi saka tikati tinotumani kunyanga achisotibhadharira maretse edu ndobva takaisa iye baba munini wakazoshaya kuti atibhadharirewo isisi tichisomupa mari achiendesa kunyanga saka ari ikoko mani chawasingazive ichi ndechekuti vamwe vaningina wese baba munini vaida kuti inini ndiri nemuningina wangu tiri imwe imba saka wese ava vakanga vari baba wedu isisu akanga atenga ploti vamwe vana baba munini watenga ploti saka iye akaona kuti ndinge ndasara handina ploti akati no inini ndakuchinyoresa zita rangu kuti ploti yangu ndikuona pachiguru chakatambuka akuti yangu vese muri masquata kune vanhu vese vakabvisa mari wakuti muri masquata ma aiwa ndakamuda zvidodwa ndikuti imini handiti wana baba munini makabvisa mari takabvisa mari tiri 7 muri 7 people but different ukona pandoridza kubatsirei kuti nyaya iyika haisi kuafekta uyu munhu one chete akabhadhara mari on behalf of your father muona nyacho baby
nyaya iri kubatana nakwamwini awa wedzimwe dzimba wakabhadharawo mari yake yawo. Mukuona pane nyaya iyo kuti tiri kuti isisi paestate yani yababa wenyu imimi, handiti plot yo haistori yenyu megaba wana wa Davidson. Haistori plot haistori ya David ega, itori ne vamwe 7 families wari kufana kubenefita from the same plot yakaiswa muzita rani nababa wenyu. Mukuona pane nyaya. Saka imimi munokwanisa kunga muri kufaita chii uyu handiti because ndiye wekwenyu handiti, asi awa the other 6 wari kukurwisai uyu nemi vacho mese because they also want a share of that estate because wakaisa mari yavo. Mbona nyaya mamiri yakaita mazvizvizvo akamona. Ndosaka ndati chinhu chakaita seichi mamiri yakaita nyaya iyi iri kuda kuti semhurika chimbosiyana nezveukana zvese zvezvekuita sei. Go and sit down as a family. Andika magara pasi mapapers ese obuda who paid what. Anditi zvobuda apa anditi then motarisa kuti lende yedu yatotaura nezvayakakura sei. Anditi who gets what then mozviisa muchii muagreement yefamily motonyora everything. Chinhu chenyu mosheya zvakadii because chiri kuitika ndechekuti kana varume ava vari kutaura chokwadi kuti ndo wakabvisa mari wana baba munini ava nanababa mukuru namukoma ndo wakabhadhara mari kuti baba aende kudii obhadhara that thing on behalf of the family. Zvine zvaakureva kuti wanhu waakubira vamwe wese chiro chavo ndimi wakomana, asi maakubira vamwe in the name of your father. Zvandikuedza kutaura zvese poini yandikutamaizwa kuti imimi ka mune hondo yenyu 1 yekutanga namukoma wenyu ari kuti ndii ndakabhadhara mari yemhuri, ndio hondo yekuti yekutanga yamwina imimi. Momazo ya hondo yechingani yechipiri yekuti kuna nababa munini nanababa mukuru vari kuti aiwa tino mari yedu yatakaisa papi takasenzesa zita rani rababa wenyu chete, asi chinhu hachisi chani chababa wenyu. Garai pasi baba taurai. Yes. Panyaya yekubuda yeestate tichitsanangurwa effect mukoma ava akura tese akafudza tese mombe ma70 akura tese mukoma atita akafudza ma70 akafudza tese mombe tikaswera tese chi hatinomboswera pamakore. Saka zvekuti tiwana wadikstereke aiwa nyaya ipana pamukoma bhigida haisiye kuti makafudza mese mobile makabaya mese wana timbaba makabudisa mari makakura mese asi mamusina mari mwaine mari ndopane nyaya. Imi pakaiswa paplot kana makakura mese uyu kana akaisa mari imi makaisawo here yenyu makaisa mari here taurei ipo pakuchuya now plot isektora kwaita kuti kwakaita 7 as a family wakauya vese ma80 koko wachibva wabhadhara mari 8 wari 7 waisa mari pamwe chete asi mari yakapera mukoma yenyu yapera mukoma yenyu mari yacho kusvika kuna bhuoka aifanira kuti achipiwa mari yacho. Adaro mari isina kusvika ikoko baba ari kuharare akaudzwa kuti no ploti yamuri kuti makatenga mari yacho haina kusvika baba ndokubva atora mari yake vaenda kumurungu wake anonzi Stanley Breast. Vanotaura kurungu wangu kuti ploti yechi pandiri kugara inini ndatopa riski chiti ine mhuri yako saka ploti yakuita sindi yakutenga yakutotorwa. Ungari ugare ipi baba
mabeza ndega same musha but same musha upload ipo baba upload ipo baba saka mshonga wamba wakutengeswa because akatatu gasi sima raw eggs saka zvakubudiswa zvino uploads zvadaro manje baba ndo vaenda kuna staying breast baba ndiya kuti tuunze mapapers ake vaenda kuna staying breast ndo zviri kuitika zvanzi na staying breast ndiani muri report zvanzi ni Mr. Walker zvanzi Mr. Walker ndomuziva staying breast na baba vaenda kunoona Mr. Walker wawira because breast achiona mabuildings town mabibi ausese aiona na Mr. breast then achivabasira baba kutenga boti ngozi mari yekutanga ingaita sina kubaba then zvadaro baba atopedza matransaction apeta nemurungu atoita white man Mr. breast zvadaro now bazoya kune one place kuti plot atinoziva kuti mari yekutanga haina kusvika ba ini ngatonotenga chii vanhu vaizviziva here vanozviziva vaizviziva baba now abhadhara plot apedza kubhadhara plot atopedzana nemurungu wake by that time apedza kubhadhara plot kwakudzwa kune those team yanga abhadhara mari isina kusvika zvikazvi ini ndatopedza akudhani matransaction but munhu aitumwa nababa is the first izakoma bit ndiaitumwa nababa ndakatumwa kuna Mr. Walker with the first amount of money and kwakusape achinobhadhara the first amount then he went as a brother sisitachiwo waditofoza naapachena kakupewa aenda kunobhadhara mari baba atanga kunofambira nyaya dzachona. Now these other guys now the same team realize now but the first instance man hawana kutase wakangomira wadaro baba atotwanisa best but pama title deeds manje kuti why ma title deeds akazona msema because akatara kana munhu mari atobhadhara because munhu akaine mari zvadaro zisarefana by vision that atoni access nechi nezita chititle deed zvese vakatoswa msitama zvatopera. Now one wakazonzi akaunti pacho transfer deed of transfer by LV system msitama because isusu takabva kunyamawo pa 1980 patasvika patagara tisingabhadhari malevies. Now pakada kuitwa ma-transfers manje malevies anga accumulate kucancel saka murungu wakati no ina kanti transfer because pane bread nemalevies asina kubhadhara saka baba he had to go back to the people now these guys angaza saka no guys imi muri kugara pana andizika from 1980 up to now taingogara tisingabhadhari malevies but I can't get my property because of you pay malevies in as you akagara iwo then they paid money ndio utakabhadhara takatenga you are paying what you are supposed to pay because what you are paying malevies and then they get to pay that was then they stay down takate no that's why the title did even the act okay things no it's okay maybe I'm really okay remember team not to pay than this to pay payment that for let us let iwe vakugara nekuti mapayments aika nditi yes tipe mabhuku aiwa iwe panepo wati takakura tese ukazoti mukoma akazoenda kobhadhara bhozi ndiangani mkuru ungoroda kuti chino wati takakura tese tiitamba tese asi wazoti kuti mukoma akazoenda kobhadhara bhozi ndianga ari mukuru kubhadhara kutumwa nababa kubhadhara kutumwa baba kutumwa nababa kunobhadhara akatumirwei kunobhadhara isa mwana wake ndikubata mazwi wataura kuti iwe wati akazotumwa nababa bhozi ndiye anga ari mukuru eka because ari kuti nini ngokuti ari kuti iwe wati anga ari mukuru isi sitatiri wadii ndiwo wadaro asi pawasimuka wati hatausiyana takakura tese tiitamba tese iye akapedza aita grade 7 akaenda kubasa indiri kumashure kwake ndasara zvii Masure zvakadi. Masure zvakadi. anga grade 7 grade 3 saka uri mudiki hamuna kutamba mese uri mudiki saka uri kuwana mugredhi 3 yangatumwa unobhadhara here wadi wenda kubasa saka mavakuna mese grade 3 negredhi tipei mapeva zviya chautaura unoshorana panapa
dare rinopera midzoka dzibatseni. Let's respect each other. And mukuru. Ndikaitoti mukuru kune wene wandega. Unotondombera. Because nditoti mukuru ne wandega. Akarebe murumbo fungi naye bamdini na mkoma murumbo fungi nezvaunenyewe mundeo. Murumbo fungi nezvaunenyewe. Right, so far mukoma akauya achiti ndichikuda kuisa business. Kati mukoma hazina kushata pabusiness because topana kuti business. Tikanyorana pasi ndikamupa aiti. Yes. Baba majasata afa. Akati iwe unowani wako. Uchakala pako. It's okay. Hii city ya 85 ndichi ndio mtenga kwa $418. Umapeni sacha ito samu. Hii city one has not true. Hii city one you got $418. Hii city one Ini stara yupi. motion another case such good in there. KD ndiye baba moto ona ndopa ndani mtu atwa iwe ni information yakadi inini iwe ni information yakakwana andiki Condi Chadwick and Elliot legal practitioners, attorneys, notaries and conveyancers, and this is 1986 2nd January 1986. Pana parikunzi Mr. KD such coin and it an account with Condi Chadwick and Elliot legal practitioners, attorneys, notaries and conveyancers, reference purchase from A.J.J. Dawkins, plot 19 of Nyamazi, to purchase price 2,500 by deposit paid to Mr. Walker $900. To our fee drawn transfer documents in duplicate, obtaining rates in the ICA clearance certificate and lodging for registration $92. Stamps on transfer payable to government $29. Post and paste $5. Rates for the period July to June 1984 $145. July to June 1985 $145. July to June 1986 $160. Meaning there were no arrears in as far as levies were concerned. They were fully paid up. Total purchase price $3,076. Then Muswa 24,686 Condi Chadwick and Elliot covered the sum of $554 being the balance yakanga isara for $1,405. Muswa 2nd January 1986. So according to these papers, these are not levies. Those are payments. Your purchase agreement. My payments agreement. But this one, Mati imimi awa wakabhadhara malevi ekugara kwawanga wachiita papurazi kubva kusvika 1986 ndozomataura ini wasingabhadhari ndo pakazozi nababa handikubhadhariri malevizi ba imi maigara chii chibhadharai malevizi handiti wobva wati iwewe malevizi pawakabhadhara malevizi ndo wakushandisa mapepa yawo wachiti ndio purchase chii ndio mari yatakabhadhara kutenga chii ipapo wanyera
ipapo mambo mapepa ari kutaura kuti zvawakabhadhara izvi ndiyo purchase price. Aiwa, ini bambo nzambo mapepa akashata. Kana uda kuba bambo usanyore pasi, ukanyora pasi unobatwa. Mazwa bambo, zvamatotaura zvekutanga zvakontradicta nechii newhat is real. Because pamatotaura imi matotaura kuti mukoma imbavha, mati mukoma akapiwa mari nevanhu wese apa haana kutsvitsa mari. Ndoasinakutsvitsa mari. Baba kokuchidii? Kokuchitsvaga mari. Baba watsvaga mari kuchii? Kumurungu. Handiti? Ndipo akachizotuma upi? Uyu mukoma. Handiti? Kuti chiendewo dini wochibhadhara on my behalf. Asi pazvabva zvaenda kokontradicta, ngona zvinotaura pazvaenda kokontradicta mukutaura menyu ndipo kuti mati mari yaenda kubhadharwa nani? Because iyi rapa haisi mari yakabhadharwa ani auba, asi malevis yakabhadharwa. Iyi mari yakaenda neuyu achinobhadhara yekutenga yepurchase ndeyekutenga asi malevis basi. Wati akaendesa malevis ndio akuclaima kuti akabhadhara mari. Ndiko wataura munhu. And recording, don't forget these people are recording what you're saying. Saka usati tire naro. Because kana hawana kubhadhara purchase chi price. Wakabhadhara chi malevis. Because baba akati hamugari chi mahara. Endai mubhadhari chi malevis emari yemuchigara. Handiti? Saka awa masiti awo awainawo watiwo ndi malevis. Asi ekupurchase ndiona. Iwewe chitipa iwewe ako yepurchase. Mambo wangu, let me classify that by that. Because computer is part and parcel of us. Then the other group is not part of us. I do my baba, I did one for you. I did one. Every document is part of our document. Is right and baba. Is right. Then kana Mkoma Peter. Arungu wenyu. Saka murukani. Saka murukani. Koma tisimutsinga. Ndini maulo mukoma ato yabara. Indotaura kuti ndiri kurumoko. Mukoma akauya chindinoita zvebusiness. Iwewe ndio wakatoa approve. Kamupa. uri ani. Inina executor. Izwa besides nyaya kuti uri executor. But saka kari kwa ndingomoko. Mira usakanga kuti chi ndiye ani ndingomoko. And because iwewe uri kutomutsvita sekuti uri mukoma hako. Asi when it comes to nyaya yechi team ichi ndiri ndindokupa ini. Because kana we are your executor, we are executor. And it means whatever you do, munofanira kutsirira zvamukuronga tunoka zvakasi. Not kuti imwe executor ataura kuti wewe executor ndini ndinokutaura zvekuti. Kana muri ma-executor muri tu, it means mapowers yenyu akadii akafanana mutu akaenza. Hakuna anoita chimwe isiri agreement nechi. And saka iwewe kana wakamira uri executor, hausi executor yekuti ndio wakutora ndio mudzi chini. Kana uri executor, you are representing the beneficiaries instead. That's it. Chete tuzo. Saka kana chinhu chiri kupiwa kuno umwe munhu within the family, it means it's a family decision. It's not your decision. It's a family decision. Iwewe chako kuita sei kutaura decision yemhuri chete kuti nekumirira mhuri chete chete. Then question yangu pairi
imimi pepa riri 1 bepa iri riri 1 makaroni because handi maenda kubhadhara aenda kubhadhara riri koma chituma ndibaba inini risiti vakaziviri iri 1 baba akafa akasiya madocument acho kwandi abaizire kama document saka akasiya 1 euro akasiya ariko kumba saka munonendomba kwenyu here munonendomba kwenyu motaisa madocument uya nawo madocument autora pages kana kuti mune mamwe madocument it means kuti mutora madocument aifeke. That's what you are saying. Ndozvamunotaura muri kuti madocument aifeke kana muri kuti mune mamwe madocument asiri aya mune imwe set yemadocument so it means kuti madocument ifeke. Ndozvamunotaura. No, I'm not saying So if they are not fake, it means we cannot have 2 sets of documents. I'm talking about one property. Azviti. Zvamunoda munutaura bambo munoda munutaura kuti abambo mapepa emakabata chayo ekutengwa kweplot ndiwo. Asi chatiri kupokana nechakana. Noti zvokuti munditaura kuti neva madocument. Anyway, ini zvandokwanisa kuita kana muine mamwe documents akafanana neaya ndoita kunga senge ndikudzvanyirai handisi toti next week musi Saturday muya nemadocuments then we proceed neya komubvisa kusoroi ndikutaura naexecutor ndati mukoma ndake kana mati mi munochi mapepa enyu it will be very very unfair kuti nditi ndotora mapepa aya ndoti ndiwo chaiwo imi muine chii imi michiuyai neyamuinawo tocompare ari 2 toona kuti fake ndeapi then toenda mberi nenyaya the fake is not true because izvai bambo mati mune mapepa ndati ari kupi ekutenga kwechii ndosaka ndati ndine aya ari kutaura kuti ndiwo wakaitwa pakutengwa kwechii kweplot imi mati mune chii ndosaka ndati chiunzai mamwe acho tiaendese for verification kuti echokwadi wezva zvakureva kuti pakati penyu muri 2 pane 1 mbavha ane mbavha 1 hombe ine mapepa aisingafanunga inawo ndizvo here mukoma mouya nemapepa Saturday toenderera mberi nenyaya executioner chapai tombotaura neyakakumirira ati toda mapepa aya abuda mapepa aya toda aya mati munawo kuti amuinawo ari kuti chii ndowatoda kuti ari kuti chii ishu kuvanderuchii imimo ichi chimbobvisai zita rakd rokuti pakati kd chimbobvisai because the issue is not about the name. The issue is about how the name came to be the title yeplot. Because vari kuti nyaya yedu ndeyekuti mukoma wedu ndiyo takaisa pamberi kuti atimirire ese asi akabhadhara mari iyoyo yechinhu tisu ndokane nyaya saka imi musanobate pakuti zita ramababa wedu isu tingatitarise zvitaona ava vari kuti nyaya yedu haisi nezita zita tiri kuriziva nekuti tisu takarisa pamberi asi tarisa pamberi akaisa mari tisu asi imi muri kuti aiwa
muri kunyepa imimi kuti ndimi akaisa chii mari. Baba wedu ndiye akabhadhara mari, akapiwa mari naMr. Walker akaine muridzi wemaBP Shell ane mabhuti muHarare nechii zvese. Isu takuti chitipai mapepa iwoga makapiwa naMr. Nini wemaBP Shell nemaWalker akapiwa baba wenyu imimi as loan nekubhadhara payment yakaitwa naMr. Walker on behalf of ani baba wenyu. Sekutaura kwamurudini mukoma ikonfirm kuti havana kutenga confirm. Hamubvunzi mukoma ndarina rindo rinovhunga avo muri kwabvunza kuti mimi mukarukwana papiwa nababa munina mukoma wenyu munaye ko avo vamwe vacho avo vana baba munina awana mukoma ndina mukoma Peter andone mukoma iwewe nyaya usaise paPeter chete bosi nyaya isi pana Peter chete awana mukoma mari yedu pazina rababa wenyu apa auri kwabvisiriya usakabvise bwani munyaya watotovataiwa zita rababa uyu utori nani tisakatoriisa isusu ndo yaari kutaura kuti hanzi haina kusvika asi it was confirmed kwaValker kuti mari iri kuno Walker achikomplainsaka saka risiti iyi akaiwana pamapepa ababa. I don't know that one. That one I don't know. No, not that one. I don't know that receipt. Indeed, I have never seen such a receipt here. I don't even know it. And I breast the water, I breast the museum. Other documents, I know in person I used to do insurance, agricultural shop. I have to be an office market. And one thing I want to know from you is, for paying purpose, I tried to build a house there. I couldn't. Matombo aifuma asipo. Saka ndaona zvinhu zvezvizvamuta mari yamuta kuti yakanzi haina kusvika kana izwa chirungu chinapata. Mrs. Hobley, 3 January 1986. Order. Gare pasi. Okay. Hey, gare pasi. Right, muzema yenu ndio. Don't worry somebody. Ya mtu already kuti Maria mutazaina uri. Ina kusvika. Yaga wa Mr. Peace akuchikonyengera. Peace achikonyengera. This is care of Associated Brokers International. Your box pin was over DSA. Reference purchased by your father of plot 19 Nyamasi. Unozwa? Mwana chimuchito. Chatichi purchased by further to our letter of yesterday's date, we have just received notification from Mr. Walker of Rusape that he has been paid a further sum of $718 in respect of the purchase price. Please therefore deduct this sum from our pro forma account sent to you yesterday. Use going to the code in charge. Saka Maria muzaira kuti yakasvika ende chinhu chandaona futi handiti rusiti uyu 6353 006353 bambo ifotokopi iyi receipt chayo original receipt for that amount $418
The original receipt is attached to it. Is here. It's not one is the same thing, Babu. Don't do some such a pen. You are telling us, Madam, we should waste time with my documents. My documents are photocopy in the original receipt. It does say here. Does say what do? It does say cheese. Does say the receipt. Does say cheese. Cheese. That is she, Mona. It's the same receipt. This is the original receipt in the attached. You photocopy. Yes. So why did you photocopy it? Is Baba. Those are kind Kuti, iwewe, my documents are like a Baba. And this is those are that Baba. It means the same document now. Bring them. Munaoka. Yes, I do. Munaoka. Yes, And that is my documents are Munaoka. Very now. Gatsanga na mchesa kwa. Mwe ni documents. Let's mix that. I'm sorry that yes. You don't get more such call. This is sungriwa nemo sakuya kun. Nyaka simke susu aisi pro. Ta simkira nyaya stindi yepamba batino gara. Not ikuivo awani masika au mukati me protimo. Isusu pedo kwa baba wedu na mkoma wedu. Ndo pate simu za kuya kuno. Mkoma wedu lese zeplot zvakanaka hapana chakamboshata. Muspendi mababa wedu ndo muneno izi na mkoma wedu. Baba wedu isusu akatiti ndine stindi yangu kwa Harare. Ndapa mkoma wenyu ndiye achagara kupi kwa Harare sinzi akasimuka nemhuri yese pamba. Imi muchasara muchigara paploti pana pa stindi iyo yofo hectares zviruta hwezvozvezi. Zvese zveploti zviruta hwezviri haisi nyaya yataurira. Taurira nyaya yestindi yepamba pa 4 hectares Israel akamangara kudare ndiani? ndimukoma. Saka sei muda kutaura ini kuti wangandima akamangara? Zvakutishamisa kuti akufundisa nyaya yeploti. Hamushamisiki ba. Because mumhangari ndiye anotaura nyaya yakamangara kudare. Not mumhangari. Saka izvi tinoitendera kuti aiwa imini isusu tiri kudhira nenyaya yamangara yataura papi pamakamira kuti ndo nyaya yekuenda kuenda papi iyi yamunotaura iyi yekuti muri kuirira kuti kuplot andisika. So kana iri nyaya yenyu yamaikuru nani namainini andisika panga pasina need yekuti avo vana baba avo wange wari panapa. Saka the reason yekuti the fact yekuti vana baba avo vari panapa it means kuti nyaya yacho ine chekuita futi nani aya mawitness ekutengwa kwechii. Because isusu takataisa nyaya ika nyaya is about chii kutengwa kwechii kwemaplots nechii baba ndi akatenga ndiani yakatengwa sei nechii. Isusu tata ndo nyaya itadii ndiani akabudisa mari. Nyaya yachapiwa kuti akabudisa mari ndiani muridzi ndiani ndizvo titatauriwa pana. Hatina kuudziwa chii kuti nyaya yedu haisiri yekutengwa kwechii kweplot. Kutengwa kweplot weaini chii we are in agreement. Sekutaura kwarudini kwari kuita kuti aiwa kutengwa kweplot we are in chii in agreement. Asi chatisiri kuwirirana inyaya yedu namukoma wana wamainini nani namaikuru chete pakushare kuposheni yani ya baba wedu. Wanakamosiyana kwa zvadini zvatosiyana uya kutaura nyaya kuti ndine executor ndiri chii zvese zvine chekuita nechekuprasa watanga kuti ubhotomoka waubhotomoka wangatomopinda parirege watangazve saka ndakamadza wakuti imanje wakamira yekuti tolerance distribution iyo iri kuta
yeploti yese saka tikati isusu Yese yani nawo ndi. ndosaka tati zvine matitle deeds nechi handi zvedu mirirai determination yani ndozvataura mero nechi neplot asi iyoyo yauzvoyana manje haisi yeplot ba ati yayenyu yekusheya zvakasiyiwa nani mabeneficiary estate yaKD Sachkonye ndo wari kurwa wanova ndimi imimi nani Mukoma wenyu. but takuchitaura manje tovatati akaunza nyaya kunoripota kudaro handiyo nyaya yakaunza kudare nyaya yakaunza kudare ndeyekuti muridzi weplot yese iyoyo ndiani nani akabhatara akaona kusiyana kuzoita saka isusu hataenda kunobata nyaya yekunesana kwenyu kusheri isiriyo nyaya yatadii yatapiwa panapa akamona ndoto saka purpose yekubudisa risiti zvaitwa namukoma wenyu yekubudisa risiti namapepa ndei kana dispute iri yenyu yesheri yestate yamaboi purpose yacho ndei mukoma wake uri pasino changamire mukoma wake yati ava mari dzawakabhadhara dzese dzakahiwa nouya ane girei saka mari yavainakana nekutombosvika babati akazotsvaga mari akabhadhara mari yake iwo hakusumuka hwakutaiwa utawana mukoma handizo isusu tine yedu yekubva kutumwa mukunda ko pese pakautaura mukoma wenyu achivhotomoka pamba kenyara kusimudza maoko kwete Saka muda mukoma meja votomoka tozoya sana ndiyanu. Kana mbatara nyaya kuti tiri kurwa mumba medu umu mumba. Alright. Mababa wedu. Chimira imimi. Imimi manje. Kana iriyo yenyu nyaya. Handisi. Shiuya yemumangani. Yenyu yekuti hamusi kugara zvakanaka nani. Mukoma. Hatusukwanisa kusheya property dzani. Because what it means ga matotora nenyaya yachi yeimba yekuharare yakanzi iwe mukoma nevana vako chinde mugari upi kuharare imimi mamuchigarai kuchi which means kuti imimi hamusi kufanira kuti umwe ari kuharare umwe ari kumusha saka it means kuti pakuda kutoti estate yababa wenyu imi yaKD isinei neplot uruzanizwa minus plot because plot ini nechi ine vanhu vakawanda yenyu chete zvinoti KD zvababa wenyu chete zvamaikuru nani namaini zvakuda kuti zviite sei futi zvienderwe futi kwamaster of the high court iri separate issue altogether yekuti taakusheya sei wana waKD zviro zvani zvaKD ndio nyaya yenyu yamana iyi imi nyaya yenyu yaikusheya zvinhu zviri kuzikana kuti ndezvani musingabati zvinhu zvemhuri ploti yechi yemhuri ndo nyaya yani but haina kudii haina kumangana iyo haina kumangana. That is my house and Araiwaka from ground level. I think 3,300 in cash. And it's mine. Because Aina baba. take a stage out from ground up to now. I put another one and I can take a foot marble. It's there. There's something. I put a business stand and I can take a equals niche. It's all in my name. There's something. Izvezvo mutaura kuma imba yemutaura nei zvakasiyana iyi stand 87406 iri kubudiriro handiti yakanzi Davidson Sachkonye ndera my late father. ndiye baba Davidson
saka iyi stand iri 87406 Stand yangu iri 3804. Not ini stand yenyu isi 3804. 3804 Yeah, this. kunani maona kunani budiro Hapana, ende kutukaela kwenye. kunani ngoma Yangu wao iri 3804. iyi 3804 kabudiro 2 imashori ndiyabhutira munhu zviro zvake Munofungidzira kuti izwai mambo izwai mambo iyi yakanzi allocation of residential stand munozwa 20 September 1990 allocation of chi residential stand and the stand iri kunzi residential stand is available in budiriro anditi ndobva yazema panapa December must be 2001 ndobva kazobuda iyi stand number 87406 kubudiriro ndio inechi isemstand isemstand 87406 asi uyu uti handisi ku 87406 bene yangu stand yandogara yangu ndakazvitengera ibudiriro 2 stand number 3804 That's my house. makamboenda mbere endai kusito vharari munotsvagiwo kuti pastand 87406 panani but chandoziya kana yakaaloketwa iyi sale price 3300 yakaaloketwa 2001 kai and already kana pasina development yakatotoona yakaripoziskwa Yangu ya 1988. yakaripoziskwa dharo nekanzuri because we are talking of 24 years ndimuri magara mapepa musikaenda anati munoona mabhisi musikaendi kuona tarisai iyo tarisai yamukoma istate number chii pazi state number ndakadenga budiro 2 state number yakatengwa rini yamukoma 1988 yababa ye1990 yakabuda to December 2001 ma90s esakapfuura vakanyandotaura zvekufa zvayafanira ivi mungaona why is it baba wenyu every time aikutaurirai zvinhu uyu wacho iye mukoma wenyu aripo waari kupa wacho why anga asingamutauriri muripo zvinhu zvake zvese aiita nemi chete imiri iba mukoma wacho pasina every time ndimuchese nekuti mukoma wana mai vari because chinhu chaichi hachingambodizoswera munezera ba imimi go to seat of chief Harare munokonfirma kuti number iyi standing there because dai kwakuri kunzika stand number yakadii dzakafanana taikwanisa kuti mukoma akaita chikribi chekuti akanoenda kunochinja chii akanoenda kunochinja ownership yechi yestand handiti because stand number kandiyo house number there is no way yamukati stand number 8706 handitika house number yoita 3804 chinofanonga chaitika pa ndechekuti isaidha uyu isame stand chii same stand handika ine mapepa aya yobva yati iyi yamukoma nestand say one number handitika ndobva taiti chiendai kusito of Harare yenokutaurai kuti ko isei zita rababa rakazovhare uyu tidii because uyu anofanira kunge akadii akabhadhara chii handiti aifanirwa kunga uyu akachinja handiti zita rababa kokuisa zita rake saka mukaenda kusito of Harare zvinenge zviriko zvese mukoma akatengesa ari akatengesa the agreements futi dzemunhu akatenga stand iyoyo kana mukoma akatengesa iriko inenge iriko kusito of Harare munoiona but is earlier
than this one. Yes. But damsiko ripo ndemusakuiti but ndekare. iyi yakanzi kai pakapiwa pakanzi munhu akaopiwa stand provisional andikaona yakanzi provisional allocation of a service stand budiriro. I have pleasure pane nyaya paripo nyaya pane pandaona mukoma wari mumba mukoma wari mumba mukoma wari mumba apa panapa inkoma makapinda mustand murina 8889 as make sense zvamuri kutaura onzima asenze kumbiro one ayo kuna 86 vakazoita 87 88 senze kumbiro izwai bambo takatanga 1990 ndo pakabuda tsamba iyi kuna Davison box service Harare provisional allocation of a service stand budiriro pleasure in advising that in 1990 imi makaiwaka rini from 89 azviiti mukoma. I pleasure in advising that you have been provisionally allocated the following stand in Budiriro. Number 3804. Area 300 square meters. Sale price 3,300. The allocation is subject to the payment of the full purchase price of the stand within 7 working days, commencing 25/09/90. Meaning kuti zviri kureva ibambo, zviri kureva kuti imba yamuri kugara bambo ndiyo stand 3804 Budiriro 2. Saka which means imba iyi makazoiwaka after 1990 yapiwa baba. Mirai bambo. Garai pas babo ini sunikai bambo. Stand iyi yakapiwa baba muna 1990. That's when this stand was allocated kuna baba ne seat of Harare 3804. And it's the same stand yamuruti imimi makatenga imimi ku seat of Harare. Handiti zvandandi kutaura zviya zvekuti bambo Peter wakanochinja zita ownership yestand iyi ndobva waisa muzita rani asi chokwadi ndechekuti stand ndeyani wakapiwa nababa. inini pandakatanga kuapply I'm not talking about your application. Ndiri kutaura nesimilarity yekuti stand yababa i3804 imba yenyu i3804. Yes. Ndiko ndikuda kuti taura ipo kuti aone my salary scale anene salary baba. Inini chandaura bamboka ndodaura mbache kuti chese chakaitwa nababa chaida mari ndimaibvisa mari ipapo no apa imi muruti makafunda imi kana mamu ine mari yenyu imi
taikutasei kuti muapply stand yenyu kuwa seat of Harare nekungwara kwenyu nemari yenyu mamene mari sei mainida every time kuti baba atanga aita move ini mbozoterawo masinga mirai tuka zvakawanda iyi haisi yangu bai iyi haisi yangu bai iyi ndeyesitovarari uruzwa iyi ndeyesitovarari but my worry nyaya haisiri pekuti sei muine imba wamwe wasiko because wamwe vari kutaura kuti baba wakatitaura kuti imba ndapani saka havasi kutaura nyaya kuda kutorera ichi imba asi kupiwa kwamakaita imba kuri kunoimpacta kuplot kuti kuploti kwama kuti kuti vanhu vese budai ndo zvakuramba nongo dai baba wakataura kuti vakakupa kwana kana wauya kuploti kuno takukupawo kangoona hauchatori zvinoenderana nechii because unenge wakatomudii ndozoka vanhu vangu mambo ndinyepera bambo mukafumudza mukagadzira nebhachi apa motiviro osa andakawanira maupra kuti andakawanira chei takateerera bambo mukati recently I've just bought a commercial stand isi matamedzera ekumate atikati amumu wakadii wakarongeka anditi tobva tazoona aiwa yekubudiriro haisi haiti yanga iri yani yakagadzirwa saka taakona kuti ziya zviya zvakuti vanhu vakomana vakunzi ndimaitumwa nebaba kobhadhara ploti mari yeploti zvaane futi kachokwadi kaakudzoka kuchana kuchana saka imi mamunondoshandisa zita rekuti ndoshanda kuinsurance wazvesa ndoshanda kuinsurance kuti kuchwa kune mari then you took advantage of that iyi haichanesi bai iyi hatisina basa nayo iyi wakomana iyi haina kana problem seat of Harare inokupa information yese yekuti imba yakachinjwa nechi inini as far as I'm concerned there is no need to move seat of Harare because the proof is there, the numbers dzakafanana, the numbers don't lie and kana manumbers asinganyepi handiti taakuti imimi mukoma pamuri kuenda kumba kunyaya yeplot mochi notaura nechii mochi nogara pasi newaning'ina zvakadii zvakanaka asi mukutaurana kwamuta newaning'ina zivai kuti imimi muri kutanga kutimba pamwe chete newafana breti asi zivai kuti mhano mumusuwa munhu saka timbai semunhu ari kuziva kuti ndinini ndinomumusuwa kuti yekona kuti motanga mavaratora kuti sadza racho nepakati pakati pemusuwa hayo the truth of the matter there is inini ndakashandisa zita rababa to get this stand because ndaisingabuloti nemaskero zvakaatinda saka shamwari yangu aisinza kukazi ndiyakati kana uina basi naimba munhu Harare ndipechi madetails apa ndikapa madetails akaita about 2-3 saka kuplot level yako yekubasa yakaisikaiti futi aiwa plot ndakabhadha sei wakasenzesa kuti baba aiwa zita rakaiswa navanhu 6 wese handisini ndakaita chii but then unotambiroparika is now your word against everyone else. Why? Because pawakatenga iwewe you never notified the family kuti family woye ndakushandisa zita rani rababa kutenga stand yavo. That's why vanhu nhasi vari panapa vari kuti aiwa zvinhu zvese zvokuti ndezvako ndezvani ndezvababa ndezvekutesa because yes ungakosa toziva zvinoitika but zvinoitika bambuka vanhu vakawanda bambo vari kuruza mabusiness vari kuruza motikari vari kuruza dzimba because munhu anouya achiti nda kuudza mari yangu yandaba kubasa handisi kuti ndivige mari yacho iyoka ndinotenga imba asi imba yacho nda kuisa mudzarani rako kuitira kana ndakutsvagwa mari yangu yandaba haione handii saka iwewe is the same thing zvaunga kuita why wanga uri kutrusta kuisa zvinhu zvese mumazita evanhu asiri zita rako
Akaona iwe waifana kutozoti risk iripo kaisa kutare munhu vichances are 50% unokwanisa kuchiruza depending yemunhu wakuita sei waunobvira naye because inini ukatoyaka ukatoditi ina neimba woisa zita rako woshandisa zita rako kutenga imba ichizobvatagara kuti unondibudisa sei ukaenda kukotika unoyiwa because zvinonzi imba ndeyani zita rako makatenga imba ndiyani agreement of sale zvese zviri muzita rangu iwo kuti aiwa ndakazodii wakazodii andakaba mari kumaini insurance mandazodai saka ndaisada ndinoteke kuti but pandakaita state portion where does it go alongside with others aiwa toti yeproti that one is out apa takudhira nechi neimba kuti yeimba bamba the same house iri muzita rani rababa ndiyo the same house yamuri makatenga futi nemari yani and avo vari kuti baba wakataura nezveimba ipi iyoyo akataura kuti state yandatenga ndapani ayo izwai vakoma right vakoma baba pakataura nenyaya akati akawakira imba here kana kuti akapa state saka akawaka imba ndeuyu saka ndingangoda hapana chii hapana nyaya state ndeyani imba ndeyenyu there's no dispute asi tiri kuti nyaya ipi kuti baba wati stand ndiyo yangu yandapa chii iwo obva wakachi imba yani yako zvese zviri muzita rani hapana dambudziko asi tiri kuti izwai bambo imimi takutonetsa nenyaya isu tiri bepa rababa iri rekanzuro ndiyo inokondora mastate seat of Harare saka kanzuro ndiyo yatipa date nezita remunhu wawakapa stand iyoyo andi saka zita remunhu riripo ndi date stand number iripo yawakazopiwa iyoyo is the same stand which means zvinhu zvese zviri clear awo hawakutoda imba yako imba wakazovakira fine awo hawakuda imba yako asi awo vari kuti pawawaka imba yako wakapiwa ndiani ndibaba saka isusu kuti kana wauyawo kuploti kuno unazivawo kuti 200 square meters aiwa ndosaka takuti tawirirana chidzokai kumba munogara semhuri yani yachena handiti mochitaurirana semhuri yachena guys komana yes ari hake kuharare ane imba yake ndiyake tochiita sei apa kuti mukoma wanoti kudi yati it's now your decision as a family and go and learn to sit down wanodzidzai kugara sewana wacho aiwa izwai baba isu dzava kuti musaite chirama awo komana baba kune masweta makira ndikira ayo ifu stage kwa rai kira sio mimi sina problem zotira ndisikuya ndikasi usipa mpoma chitanga matora imini sina problem this is balance for share balance ndio sura mshishia na majukumu matora mapasi wangu sio wameka huko hapo kwa hiyo bakina ndisikuya sorry chumba indorando value ye 300 square meters kuharare nevalue ye 300 square meters kumusha kuno zvakasiyana saka imimi munoisa value kuti kuplotika per square meter imari then you translate that value kuisa kupi kune wekuharare because ari kuharare ari paadvantage chinhu chake chiri paari chitori nemari saka hapanoita prejudice anenge ari uku ari kusenzesa the same square meters zvinofana kutobalansa inoikwetwa town yozoenda yodzoka kumusha kotaurwa kuti value yehectarage yekumusha in square meters pakati zvakadii zvobva zvachibalansa makatomboita agreement here in 2021 ndizve makawirirana inini takawirirana home asi inini kuya kwandakaita ndakauya ndichiti ndida nzvimbo yabaiwa nepamusha pangu
pamusana pekuti at the same time ndakabata avasingazizivi. Aiwa, ini alright. Mai wenyu paigara nababa and plus ndizvo koprotiko paigara mai wenyu imimi paugarani ipapo exactly izvozvo manje hazviiti izvozvo hazviiti kuti mwana wamainini woenda kuita take over kitchen yamaikuru mwana wamaikuru wacho garai pasi izvozvo manje ndozvinoda ukazviziva ndozvo ndakauya ndichiti ndiri kuda izvozvo izvozvo ndozvoda ukazviziva pamusoro ino inini ndino mazimashoma pamusoro ino ndasimukawo kuti nditaure mazimai inini ndine mudzimai ndini ndinonzi Tsitsi Yarugwe Sachikonye murume wangu ndiye. Saka zviri kutaura baba mukuru wakambouya wakagara newani nawo wakatopiwa wakatovaka chibhawa chavo muploti imomo. Saka wakuti handidi ari kunzi wakavaka muyadhi pamai wangu munda chete wangu wakagarurwa kudai kuti mai kuru airi makusaidi uku pasina kitchen pasina chii vaichisotogara kumusoro. Iwo baba mukuru ndiwo wakatora mai wavo kuti tiri kuroyiwa neava. Izwai mai handaifanira kunge ndambokupai mvumbo yekutaura handaifanira kunge ndambokupai chii mvumbo iyoyo yekutotaura nezvekwasachikonye. Iyi ishu yana Sachikonye wana Sachikonye wakomana nehanzvadzi dzavo ndo wanzi wechi pamatotaura kuti munda wamai wake andingamuzanura matichi munda wani nekuti kwamunotaura kuti wanga wakavaka kupi kumusoro handiti kumusoro kwacho kwawanga wakavaka iko wakavaka mai wake kunani kumusoro kwawakavaka mai wavo kunani indurai mai yaploti yekumusoro kudhara ipawaigara wari kumusoro ndimataura kuti kumusoro kwaigara namai wake ndabvunza kuti kumusoro kwaigara namai wake yaploti yeumwe munhu yaploti yeumwe munhu yaMatiza yaploti yaMatiza okay mirai tinoti basirane pakutigadzirisa yes tiri kuti isusu imimi as family guys ndokutaura makagara you need each other one day zvandokutaura izvo you need each other one day kuzi mwana wamaikuru kana wamainini hazvina nebasa iro zvinotaura hazvitauri kana chinhu zvene baba wenyu ukangozvifunga chino kuti baba wedu iwani paakabva uyu ndopawakabva uyu amona here ndo muri chinhu wani muri chinhu wani saka ino whatever you do itai muri kuziva kuti tiri wana wani wanyamunhu mukona mukanyauda kudhivaita nalo mumalaya masaizarani ana mai zvinhu zviri obvious kuti wana mai hawako kadii hakuna wakadzi wakanyeperana kuirana wakadii wakadiya hazviite asi mimi wakomana ndimi munofanira kudii ndimi munofanira kubata misha kuti ramba yakadii yakamira. Ini ndiri kuti kana uyu ishi yake iri yepamatongo pani pamai wake handiti ndozvandiri kuti iyo plot yakambokura sei 28 but that section really divided into this what 4.5 hectares kana muri 28 what do you mean 28 hectares total induri total ya KD ya under KD yes 28 saka within the 28 ndo patana bamuni futa ndio wana bamuni asi azosara iri direct wana wa KD ndio 4.8 about 4.8 wakoma naonda ini ndine 2 brothers aya wana KD wakoma na mrwanda muri 7
4 hectares. Yeah, pakashata. Wakateka nzvimbo dzavo vakataura kuti mukoma saka iye anoti havatoripo vakatoteka nzvimbo dzavo vachiti mukoma tinoziva kuti ndimi makabhadhara mari yechiplot, so we don't need to come there and say we want this, we want this. Ndiwo izwa taakuti 5 and saka katati -2 we are saying 5 and 5 pachi pa 4.8 tongoti close to a hectare pachi pamu ndizvo. Yes, close to a hectare. But it's say 4 because this one I don't occupy in section. Yakabhadharwa nemunhu wese plots. Yakabhadharwa nevanhu vese and baba wakati enda kugara ipapo with other people waripo muplot imomo vari complain about it because vanhu vese ndo vakabhadhara. He paid nothing. He was very young. No, let's not get this money. But tiri kuti isusu kana uyu akatopinda kwakapinda, isusu we are saying he is entitled to a hectare just like but isusu tiri kuti manje imimi handiti since wamwa kuti mune benefit yechi yestendi kupi Kwarari amufa mwawe mamakile mafuta nduda futi 1 hectare tamuchitoka wamwakatoro handitika imi mukawana zvamuda imi muchamuda kuti ndepekugara. Yes. Mukatoka business kwakamakapiwa zvinoite chi business renyu handitika mupiwa kana 50 by chi 50 handiti pamungu wakawo chi munda mamai wenyu pamuno wakawo chi musha wenyu. I think that would be reason. Vanhu vanozviramba vote me ndakamira imomo vote my No, I don't know. Even this suggestion, because I'm done. That said, this is not control. It's not. This is my suggestion. Yandukupai. Could you go down, go back, and think about it? Think about this thing. And so, you must have this. This is and it's now high time we move it. Our roommate tour. Who are also part of it. Mark 7 and 7 into 20, it's a which means matter divide on that. But it's no case of which manage. This is one was on any man. When 2, when she, you see a number, was comes going up in number 180. You are command our MG 128 more. Nobody. Was one of the 4.84 depending me was Junes and Judea. I just almost there ratio good. Mamaka Badara who paid what who paid. Because you were supposed to get change according to Maria Organization. You more than 8. My point and looked out. Imimi Ekurunga, and come to more than everybody. And what is she and say usual? And could you go back about the Marie? We have about the Marie, we have about the Marie, we have about the Marie, we have about the Marie. One has news of and these also options are the issue. And you could see, can I walk about the 10,000? We have about the 5,000. Walk about the 10,000, we have about the 5,000. Walk about the 15,000. And you can. Sakatabushi is now 1:2 to 3. Mugwa. Parikwana uyu 1, uyu 2, uyu 3. Zvinoenda kuti masize aya aenderana nomakoti mari yakadi yavakada because tikada kuzvita mu same category yekuti tese takabhadhara saka ngatiwane zvakadi zvakafanana it becomes unfair again. Kune munhu akabhadhara mari yakawanda kudarika chi only me because everything was coming in my office. Is vacant. Your office, your office. Apusina wodi mucho wabo. Taakutaura office yeku musha. Isu tutora nenyaya yabambe kuti
wana baba uri wakabhadhara mari yavo yakabhadhara mari and imi matauta wana wakabhadhara mari yavo ichi i7 wana wakabhadhara mari asi wanhu 7 wakabhadhara mari yakafanana here kana wana wakabhadhara mari yakadi yakafanana fine andika zvatopera saka 4.7 is chi ndiyo cheche andika asi when it comes to your family now wana wani wakd anditi ndopa ndikutaura kuti kufamily kwewana wakd pane umwe mwana akabhadhara nevamwe wana wasina kudii wasina kubhadhara asi vari kushandisa tiketi rani rababa munofana difference yendizotaura ndopada kuti pakufana uchitaiswa kuti ano kana mukoma wari wakabhadhara chii mari isusu takubhenefita netiketi rani rababa iwo wari kubhenefita netiketi remari yawakadii yawakabhadhara patiri kuita sharing apa handiti ngatichinzwisiso wani ndokuenda muchitipa kuti if in agreement kuti mukoma zocharozo akabhadhara chi mari yake imi makanogara pasina mukoma wenyu nechii mukoma mamuda chii mamuda aya mukoma ichi chinoita ichi achiti mukoma ngatigarisane zvakanaka mugare zvakadii zvakanaka because at the end of the day musaizvuzva unokwanisa kuramba muchikuita nharo vanoramba warambika tada kubatsirai zvatopfuura izvi isusu taakushiutika tokubatsirai handiti isusu takubatsirai takuti chiendai tichisetai zuva handiti maseta zuva handiti mutitaurira zuva iro ramukuita chii meeting totuma akomana wepakuno wanenge wakukwanachikumba wachikubatsira mupedze chii mupedze nyika mugare zvakanaka muite production panokuramba muchita sei zvamuita hazvibatsiri chinhu ini ndikuti chimbosiyai zvekuti maikuru mainini chingozvirungai kuti mukoma ndiani ndipita after Peter Banana after Midana tisu wakomana mwana wake ndi tagara pasi tawirana zvatopera because mukwana zvamuita murutonoenda kudivida kuti wana wenchaiwa wamakabara division yenyu ndio wanoteedza mona zidzoto wanoteedza chii division yamaseta yenyu ndio wanoteedza kuti saka pana zvamuita endai muronge chii zuva mutitora zuva totumapo wakomana we kana mutori free kana nditori free wo musi wacho iwo ndouyawo tobatsirana isusu tatoda kugara zvakanaka kuti vanhu vanhu vachidi vachiwirirana because mukatesa zvisi zvatihwira muridzi chaiye wacho akazviita akanyara zvakare akarizei asi ndiye akaita chii izvi zvinhu zvatihwira handisi takazviita asi munhu akazviita achiitira isusu akanyara zvakakanyara ende hazvitondishamisi zvinoenda pagora baba wenyu pamwe anotombogadzirwa makagadzira ere gora baba iyi muna zvinotaura you are busy fighting for the plot yamakasirwa nababa wamunotadza kuti akontribution kugadzira guva rake chiendai mutange magadzira guva rababa then mamadistributa chii mamadistributa plot don't distribute plot samagadzira guva rababa vakagadzirwa ndiani ndiani akagadzira guva ati ndiye anokagadzira usaseka wamuseka ndiani wakagadzira guva rababa taura ndinonina mukoma babasa asibatsiri guva harirambidzwi kubakara kuenda izvizvi kuti guys takasoisa zvidhina atika ngatiite zvinoenderana nechii nenguva yatiri munopwanya zvidhina zviya muisa mukati muwaka neguva nezvikuenderana nechii
You are allowed to do that. Because already, mukona argument yakatagira uku. Argument yakatagira guwa. Gadzira guwa chaiko ndo wakatanga argument. Mukona nduno. You are spending too much time between tusina basa. Endai mutipe zuwa. Izvozvi next week tipe zuwa chena. Ndakutoita kamwe kutoyambeka. Titore tibva taipedza tikatoziva kuti yarapo yari pakatenda kudai. Chatikuda isusu nyika yerudzi shandai. Toda production. Muri muapproach macho. Isidi kuti murime madomasi nemapotato. Muri busy kuswera muri kuhonya muri magona mumajarata. Right. Tipe zuwa. Tuyeiko. Tatobatsirana tigadzire chinhu. Ele passa mutori kusiya kuzuwa kana.